Tritse social media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa, ndinayo nyaya ndoda kuti ndinge ndinokuzivisai imoziva kuti zviri kuitika handiti. So listen, if you are new to this channel, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time I upload a video you will be notified. Ndichitoti zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru seindi handiti. Aiwa, kuno zviri kufamba zvakadi zvakanaka. So ndine nyaya ndauya nayo ndoda kuti ndinge ndinokuzivisai, asi ndisati ndakuzivisai nyaya iyi ngatimbopindai muchitoro. Ndoda kuzivisa vazukuru kana unga usati watora driver's license, aiwa pana chekumirira nekuti muzukuru mukuru abva ataiwa kampani iripo yotora malicense Jimli isukwi handiti ichokoleti kana moyo muri kunzwa moyo. Phone number ndodzirapo dzakawanda pascreen, makasununguka kuvafonera kuno kuchitungwiza mukaenda futi kunotoni variko handiti. Timafonera chete wotobatsirika wherever you are. Uyautora license panapa neJimli. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle. Chitichi? Much love. Right, nyaya ndauya nayo pazuva ranhasi vazukuru ndeye muzukuru wangu anonzi iye Mary Mubaiwa handiti. Uyu akanga arimbori mudzimai wa VP vedu vanova vachiwenga handiti. So Mary Chiwenga vazukuru ari kuratidza kuti nezuro akapinda akaenda zvakare kumatare edzimhosva nekuda kwenyaya dzaari kupomerwa dzinosanganisira dzemoney laundering, also neattempted murder nekuda kuuraya kwaari kupomerwa kunzi akada kumboitani uyo akanga arimbori murume wake vachiwenga handiti. Ndo nyaya dzaari kupinda nadzo mumatare edzimhosva, asi zvisinei sekuzwa kwenyu kuti Mary anorwara vazukuru, ane chirwere chainacho icho chari kumupa maronda uye kuzvimba zvakanyanya handiti. So zvinenge zviri kunzi zvoni Mary anogona kudamburwa ruoko nekuda kwechirwere chimwe chete chakamupa maronda mumaoko azukuru. So hamene kuti munozvona sei nenyaya dzake dzaainadzo dzaari kumirira, dzaari kuenda kunozvidairira pamberi pematare edzimhosva, uyezve neutano hwake uyo uri kuratidza kuti uri kuramba uchingoderera zuva rimwe nerimwe, zvakutozomupa svitsa panjodzi yekuti anogona kudimburwa ruoko nekuda kwechirwere chaainacho. Aiwa vazukuru, takasununguka kunge tiri tinonyora kucomment section kuti munofungei nenyaya idzi, nyaya dzaMary Mubaiwa Chiwenga handiti. So from Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, ndonyaya yandati ndiuya zokuzivisai kuti musasara munge muri munoziva kuti zviri kuitika. Ndichitichi much love.